Pane breaking news dzobudikira nekuMadagascar zvoonekwa kunzi nyangwe nyika yeZimbabwe apa yafarawo apa. Kuonekwa kunzi masoja ekuMadagascar vaya vakarejecta an order yekushuta maprotesters. Chiitiko chaonekwa kunzi vakomana vemuSADC, especially vakomana vakajoina the SADC block, vanyatsa kuonekwa kunzi those guys vanhu vanyatsa kuonekwa kunzi vanogoda kungogrebha power, vanyatsa kuona kuti apa vachadikamo apa. KuMadagascar right now macitizens nemasoldiers vanyatsa kuratidza kuti ava ndo anonzi masoja enyika, havabvumiri kuti vamanipulatiwe nethe ruling party kana napresident. Sana pena mashoko anoda nyuka panguva ine totiwa subscribe or like on the bell icon. TV now the African Hub udanyara chiti breaking news. Soldiers in Madagascar have rejected an order to shoot protesters in cause they are our friends, brothers and sisters. Madagascar soldiers publicly urge colleagues police to rescue orders to shoot protesters as several thousands of journalists march in the capital, insisting that the president must step down. Mashoko ari kubuda panguva ino zviri kuonekwa kunzi maSADC leaders ese panapa anonyatsa kuonekwa kunzi these people havatombokodzeri kuti vange vari in power. Maybe they're joining the bloc kuti vaone support from other presidents so that they can be endorsed. But panguva ino kuri kuonekwa kunzi zvakamboitika munyika yeZimbabwe madhezi mutungamiri wenyika pakaiswa the SADC chairman, people they wanted to petition muHarare but zvakazongovharwa and people they were forced aiwa vakathreatenwa kunzi angobatwa chete wakomana unosungiwa, vamwe mukaona vakazopinzwa mujere kwemwedzi yakati kuti. Right now kuMadagascar zviri kuitika again, macitizens they are protesting kuti president Madagascar aiwa ngastepe down. People havasi kunagirwa naye nekuda kwokuti vanenge vachiona kunzi zvavari kuda kuti zvavakakambenera vachiti tichaita after vapinda mupower they've neglected it. Panguva ino vachikanganwa zvavakapindira onto power. Chiitiko chinyatsa kuonekwa kunzi these guys panguva ino vekuMadagascar nemasoldiers vanyatsa kumirira macitizens vakati hatisi kuzoshuta. Zviri kuonekwa kunzi munyika yeZimbabwe the main reason people they may not turn out into the streets to go and protest ita yekuti they know kuti masoldiers they might shoot them. And panguva ine kuMadagascar masoja azviramba, so masoja emuZimbabwe problem yavo imbori paya. Imbotidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section yedu mafunguro enyu, subscribe or like, check on the bell icon.